Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Daddy Hopewell, our number one journalist, varatidza kuti havana kufara zvikuru mushure mekunge vanyora kuti ivo Zimbabwe ruling party Zanupf has won 53 municipal awards so far before the election after Zimbabwe's opposition failed to field candidates. Ndozvataurwa naDaddy Hopewell, of which Chamisa onayewo azonopindirawo pake wachidedzera kuti isusu hatisi kuvhunduka, tiri kundaona tahwina nekuti chipana Sevia kasukuere. Sevia musakangano kuti naye aimbori mupati yeZanupf akarova pasi achitiza madhezi aya mugabepo akabiswa. Saka Chamisa yari kuti hazvivhundutse, of which nevamwe vanhu vanga vachitaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vanhu vadedzera kuti isusu takazviona izvi kubvira kudhara. Vamwe vanhu vadedzera kuti kweiwewe Hopewell angodi kuvhura yako pati kana kuri kuti zvauri kuona izvi zvazviite. Asi vamwe vanhu vadedzera kuti ipo chinhu chinoita kuti vana Chamisa vasaparticipate pane mamwe iwayo manhingikiri municipal awards auri kureva auri kutadyiwa ndezvokuti vane vachiitira safety yevanhu. Vari kutya kuti vamwe vanhu vanouraiwa, vamwe vanopisirwa mudzimba. Saka guys, I don't know kuti munoti kudi, as we all know tapedyo nepaine maelection. Saka zvinhu zvangoitika zvangoti sangane pakunetsa, vamwe vanhu vakungobuda, even vana Ace Lumumba ona auyawo akatotaurawo zvake, anga ari paSABC achitaurawo naye achiita sei achimirana naSevia kasukuere guys. Saka I don't know kuti munoti kudi, musakangano kuti Lumumba naye akambowachiswa neZanupf akashandiswa zvisingaite, asi this time achinja maitiro akufamba nani neopposition yake. Sevia ari kumira ari ega. Saka ndonyaya yanga ndauya nayo guys, ndangoti ndiwewo ndichikukandirawo mbichana munzwe kuti pakamira safe towards my election nongoziva mega. Saka mungwarire guys, ndonyaya yanga tauya nayo. Daddy Hopewell is not happy, vatodedzera kuti matoita kuti tilose, of which vamwe vanhu vadedzera kuti iwewe Hopewell unongotaurisa too much, unocomplaina too much, wangodi kuita se kuvhura yako pati. Vamwe vanhu vakati saka pakaipa zvikanzi ma1 ega haga, zvikanzi uyo anongotaurisa too much ngadzikame. So ndonyanga ndauya nayo guys. Aripo mumwe munhu auya akati in Bulawayo the CCC is filling 2 candidates in some constituents. I really don't know why, but does that not put them at risk of dividing their own votes and even losing their seats? Saka vanhu vakawanda vari kungovhunduka, vari kudedzera kuti iyo party yaChamisa iri kufila vanhu 2-2, asi hazvizoconfuse here vanhu. Saka guys, please comment down below mutiudzewo vanhu vanoziva nezvemavotes nemaelection.